That's surely I'm now using the phones. Hi, Kunting. Hi guys. Hello guys, how are you guys? Right, let's do this. Let's do this, guys. Let's do this. Let's do this. Let's do this. Let's do this, guys. Let's do this. Let's do this. Ndokumbira kuti share the live and tag anyone. Akasara ariku page rimwe. Share the live and tag anybody. Take munhu wese unoziva kuti ndewe page panapa. Tadzoka ku page redu. Tadzoka ku page redu. We are back on our original page. Tadzoka pa original page redu. Right, don't worry, I'm back ku Facebook ndinenge ndiripo full time kwezvino. Don't worry. Ande ndiripo chese ndiri ku Facebook. Takangodhilewa nemukadzi wedu kuna nasisi wedu kuti ndichaunza phone imwe chichichi but anyway, try balance kwese. Don't worry. Do not worry. Guys, ndokumbira mutidedzerawo munhu wese ari ku Brenda ruko. Ndidedzerewo munhu wese ari ku tegai vanhu venyu andina nguva yakareba ndiri pano vari ku page rimwe area. Let them come here. Kune vanhu vari ku page rimwe area uko ndokwandabvisa live kucha kuno saka I'm gonna be here for thank you Zvicha kugamuchigwa nevastars page page ranga rane gore risiri kurishandisa kugamuchigwa nestars. Thank you my love. Thank you. I hope une lucky vakuru zvokuti wabva wanivhurira lucky remasters. Thank you my love. Alright guys, hande tione, let's go. Ngatitegei vanhu vese vamunoziva vari ku page imwe kuvauya kunoku. Ngavachidzoka kunoku guys, because all the lives right now will be done here. Iri page arina chimwe chinoiswa kunze kwema live chete. Uko ndekwe ma posts nema videos. Saka starting from today going for Tete Chaiwo, thank you. As missed you. Oh, mwah, Zvicha. Mwah. Thank you, Tete Chaiwo, the masters. Thank you, the 50 stars. Thank you, my love. Hey, madigamuchira wena ende murutaza nemafara kuti Facebook. Yo, nei duwe ende mutaza nemafara. Thank you, Tete Chaiwo. Ende mutaza muri happy naimi. Saka mama chitogwadziwa zvokutodaro naimi ku TikTok. Guys, mama chitogwadziwa zvokutodaro. Guys. Florence tina kwanzita kusuwa isimedi baskana. Sorry, high move on this gracious. But anyway, guys, even TikTok kwacho and still that active. Nasingo inoise chete inenge iriko but I wasn't that active anyway. Now and I took a break, I was taking the break. Saka vanga vari vanhu kikiri vanga vari mamudhetsa iyo zvivatori ku live ndo vari pale vamunati ndiri kuno ndivo vari ku live ikoko mamudhetsa zioneka live ikoko inini ndinenge nditombori online. Chokwadi kazhinji kacho I won't be online, so ndivo vanenge variko. Hanzi baba paita star party. Okay, hanzi matrigger mama aiwa, don't worry. Hanzi musadaro we missed you. Okay gogo kakimbali. Okay, hanzi tikufara baba. Oh my mouth sure here. Right, so hanzi paita star party guys. Hanzi anovura my live all platforms. Asati ndave ndiri kuzama kuti link racho Vanessa very soon. I'm trying to find the software. Ndikutira kutsvaga software yacho. Andwana nditira kutsvaga software ikudhura. Andwana ndikutira kutsvaga software yacho kuti panobaya live kwese. So ndikutaura ndakataura neboys dzangu dziri busy kutsvaga software. Andika paita star party guys, ndisadzirewo star party. Ndisadzirewo star party guys, hanzi paita star party ndisadzirewo star party guys.
hanzi paita star party ndizadzirewo star party apa hanzi paita star party ndizadzirewo star party hanzi I'm coming back. I'm coming from TikTok. Oh, Doreen, welcome. We welcome you. Welcome. Hanzi siku TikTok sechembera atikude. I do understand you. Kune toxic yeko itori worse than Facebook. Trust me on that one. Ine toxic yeko vanhu veko avade munhu anouya ne competition. That's one thing that I've seen. They don't want competition. They don't want somebody who comes and do chimwe chinhu chekuita sokuti vaone sokuti ari kuita kakubudirira, so they don't want avadi. They will start to bring to my fights to be hidden, so to my underground fight. So you know, you know, they don't want, of which you guys, you know, me your mom now, when I go to a place now, ndingorine ruoko rwacho zozo racho rokuti pandinongoenda so pamwe pacho pano pasina kana nguva panoungana vanhu ndinounganidza vanhu ende zvakare pane zvinongoitika, so ndisiri ndega takaenda takawanda makoni ndikuita zitaenda TikTok, but kunononongwa wani kunongonobuda star rangu kunongononongwa munhu wani, me as always. So chimwe chinhu chekuti vanenge vachitoona something mauri, you know, vanenge vachitoona something kuti munhu uyu go dauza mafura kuisa kuti vanenge vachiona kuti munhu uyu hamuna kumira mushe, hamuna kumira fine, so they'll try to bring izvo zvimafight izvi zvinara nebasa rese anomaona kutsvaga nyaya kuita sei, you know. So ndanoona chigame chacho ndakatochionera. Thank you Nyasha kana yazara star party mundiudze guys. Saka ndakatozviona kuti kune tuma underground fights tinenge tichitwa tuyato kuti, you know, vanenge vachitry kudisturba kudidi, you know, vanenge vachitry. Ndakatozviona vane vanhu vacho kuri very toxic. Trust me, Facebook is even much better. Hanzi maona here hondo ndinenge ndichiona zvese maona kazviri kuitika mastreet, so ndipo pamunenge ndichiexplora ndidaire guys, andidaire mazvionera mega, you see zvikuitika mastreet kokoko kuma TikTok ne Facebook no muri kuona zvikuitika moti dairai munhu akadaro. I don't do that guys, I don't do that. Hanzi we don't filter ku TikTok kutozva hatina kuti amutauri zvatinonzva munoda. I never said that kuti amutauri zvamunoda. Ndati kune toxicity yeko kune toxic yeko kuri very toxic. That's what I said, kuti kuri very toxic. Vanhu munenge mchingotukana, of which pamunenge mchiti munoita filter papa amuite filter kuti zvamunoda. Musakangane kuti mune life guys. Pamwe pacho sai mabreak mega zvidzore wega kuti who am I turning into? Is this me? Nekushawa mafilter kwenyu ikoko. Udzana ita uchizvibvunza wega pache zvako. All right, my sister, ndatowe papa life. I'll call you now. Ita uchizvidzora moga. Very toxic. If you are not careful, you will lose yourself. And ndotozvona wati pane pamwe pasiripo nenyaya yekuti hatise mafilter isu hatizodai. Pane pamwe panenge pachiti kwai ndakatosaenda kuti TikTok ndiri kwangu handisi kubva. TikTok ndiriko chaiko, TikTok ndiriko handisi kuzobva hangu kozvino, but ini maje ndikati tuma underground fights sekunzi ndibviswe zvechisimba manje ndo pandobva later ndoti no, it's a platform for everyone. Munhu anokwanisa kubvisa ndiye muridzi weTikTok chat, ndiyangokwanisa kubhana. Kana sina kubhana papage pako, then you are free and allowed to do what you want. Andiona kana vazonyarara vazodai zvacho ndichatsaida ndega, but for now nditoriko, but ndinenge ndichita kwese. Andiona Facebook yes, but ndinenge ndichita test. Remember kuti tinenge tiri kokoko isusu tiri pama platform kudai so guys, tiri pama platform kudai so, and tichitovidawo futi masters acho pamwe pacho tinenge tichitodawo futi saka uko tinenge chigiftiwa. Andiona vanoti giftawo ende magifts acho haanonoki. Andiona kusangori magifts than ku Facebook. Saka mtona kuti macontent creators anenge achida kuti aendewo kokoko kuti anogiftiwawo. Andiona awanewo kupedzera energy zviripo, because nongo chiwautaka uchipedza energy handiti mashona ndo zvinenge zviripo background. Saka it's a way of hustling as well. Hanzi basisimeli batai more boys anareta akupera mweya. Hai no, izo I'm not interested anyway. I'm not interested nenyaya yenhikikiri ye zvinhu zvikuitika kumba kwavo, but ndangoti chete ndikudze kuti apapa ndiko pamene chitidairai kana atanga kutukwa mazviona ka inini mozo ndidaire kuti vanotukana zvinhu zvakafanana naizvozvo pafamily, mufamily mao pache zvavo zviri deep zvakadaro. Ininiwo hanguwo zvangu kameli wemhino asina kana basa ndozoitwa sei? Ininiwo zvangu ndisina basa ndinotoitwa sei? Zvamufangoziva kuti tinomufango kutoziva kuti tinotongofango kuseka kana tatanga kutukwa paya ngatisekei, kugona satani kumuseka. Kana maona tatanga kutukwa paya kugona satani kuidase kumuseka, asi dai tanga tiri kudhila nevamwe, you know,
tachiti boss anzina boss chatofada TikTok aiwa munofada ya TikTok sure right. So guys, masquera say guys, share live and take others, guys, share the live and take others, guys, share the live and take others, guys, share the live and take others. When I guys this week kune Zinfest andika tinenge tiri kuvin. This is the reason why this week tisina game pa TikTok, because tinenge tiri ku Zinfest anditi so isu tinenge tiri ku Zinfest ndokwa tinenge tiri. Me as the brand ambassador of Zororo, I will be ku Zinfest representing Zororo ku Zinfest. So guys, kana usati watenga andika ma tickets ako ex Zinfest, please malingi ndichakanda ku page kwako ndokwe ma post chete nezvese ikokoko. Buy secure your ticket naika toba tena ku Zinfest. Kune vaya vari kuda kubangwasa ta joina, vari kuda kujoina anti ndinenge ndine team rangu ku Zinfest ikoko rezororo anti mashona, please come and register antika pa ground. We are register, we will try by almost teach machine we ma cards so that if it printa card ipapo ipapo kana paine magetsi to printa makadi papo mchinga ne makadi enyu ani mashona. So please team UK vanenge varipo, please fura ine pamusika pedu pezororo Phumulani tichenge mchatora takapfeka blue takasamatende fura ine pamusika wangu guys, and then tichiku register naika muchienda kana zvita muchinda ne makadi enyu pamwe chete. Munhu ita policy yako urongeke. Uri ku diaspora kuno haudi kuitsigwa GoFundMe yekunzi takuita GoFundMe kuti aende munanga sina policy guys. Chirongeka yakachipa, takachipa zvokutodaro. We are the cheapest. Grab the opportunity and use it wisely, since takachipa tiri the cheapest. Andika uyai mujoine tinenge tiripo. Hanzi arikuda anyone under ticket inbox me £60 and this you have ma chance £60 anaro ndivimbai, but inini mukaenda kunotenga pa ticket rangu manga munonichanotenga ne code yangu inenge yakati dzikise ma tickets naika. So uyavimbai ne ticket yakatengesa ticket £60, but if you go using my code unenge une discount, you can buy the ticket at £45 and mashona. So that ndikuzivise ipapo. As the Peter won't be there. That's okay, Bimbai. We'll see you next time. So guys, that's two boya pano. Pane nyaya ya uya anditika. Pane nyaya ya uya. Ndinoga ndichikuudza ipano every time. Guys, I am always telling you pano kuti nyaya zhinji dzeku YouTube uko ndedze kunyepa. Fake stories. You guys, you invest your tears. Muna investa ba tears enyu muchireba nema muchiudzwa nyaya dze fake ku TikTok muchiburiswa mari hanzi tinisa manamba toburitsa mari like nyaya idzi I don't know kuti mazimambo idzi kuita sei kupusa here kana tikuita sei handizi kuti kupusa here kana kuri kupusa kwacho guys makanyanya kupusa zvakaita seiko zvokuti you cannot see kuti nyaya iyi ndefake kubikirwa amuzvioni. Because from the word go, I saw it. Nikauza team admin rangu ku Durban rinoda YouTube anyway. Nyadze ku YouTube dzinobuda ende vanodzida. Vaita kuzitevera ndikavauza but when time ndikati guys nyaya idzi ndedze fake, but I didn't want to put them mukona because ndezita ngise kuti ma admin ndezita ndikuvakondola, but ndakatovauza ngati inyaya ndedze fake idzi. Hanimona zvikanzikana sisimeni mumbopota muchiya ku TikTok muone muchapinde ku TikTok muchitambiswa bhora risina mweya, muchitambiswa bhora risina mweya ne fake nyaya. I knew kuti one day the truth was going to come out andika kuti kucha expose munhu because hakuna chinhu chakaipa chinogara chakavada nekusingaperi. Ukaitira vanhu chakaipa it will be exposed one day. Chinenge chiri kwako chimuti chinoenda kumunhu wese kaninoziya chimuti chinosendera kudai mangwana ndimele ari kutukwa, mangwana ndiwo mutuki uri kutukwa uri kunyadziswa kupumugwa. Ndo zvinoita nikikiri life iyi, ndo zvinoita life. Teach us, I am here for you. I know you are watching me. Andina basa newe and andikutye because andikuzive chokendanga chikuziva hauna zvaunoniita iwe because uri kudyira vanhu mari. You are stealing from people, using fake people. Uchimusa nyaya dzekuti mascript enyaya muri kunyora. Today I'm here to expose the latest nyaya yaita kuti vanhu vacheme, nyaya yaita kuti vanhu vaungane, uchinyepa uchita mwana wakashamisa this time ipapapo. Mwana uyo wari kuti kutsvaga baba wake atsvaga chii. It's a fake story. Wakampane zita rekunyepa. You changed even identity yake. Mwana uyu anonzi Dickson. Unaye hama dzake Dickson yai ndandiri mugurupu refamily vanapinzwa nenyaya iyoyi. Handitika mwana ndine maaudio ndine zvese. Mwana even admitted kuti I'm getting paid. Ndosaka ndikuti zvandiri kuita izvi mufamily group iri mukange
nyaya inosa expose because ati arikubhadhagwere ndikati hakuna zvinhu zvakadaro hakuna munhu akaexposwa because munhu vanhu vari kubirwa. You are stealing from people, stealing from vulnerable. Vanhu vari kutambura uri Cape Town iwewe, vanhu vari kudzingwa kuCape Town uko vachienda kuZimbabwe vachida kugara vachida kutangira. Iwe uri busy kwatora tumbinjera twanenge vanacho tokuti vaende kunovaka toilet kumusha kana one room yekuti agare. Uri kuvatora all in the name kuti ndikubatsira. You are very stupid my guy. Ndinadaro unobira vanhu iwewe. Nyaya chipo ndakaiona nyaya yekutadza kunzi hure chi vanhu vachisina ndikati it's a fake story but ndandisina hunobatika humbo kuti ndiuye nahwo pano ndanga ndisina but ndakaiona kuti nyaya iyi ndeyefake. Zvaitaurika paipaya the way yawakamhanya kuti ndanoba mai vachiti handizivi baba kumapurazi wakuti vaenda kunovatsvaga ndauya navo babava. Iwe kuZimbabwe ikoko ndavawana babava ndatoya navo baba wakanovawana kupiye mukadzi akamitsika nevachipo vaitaura kuti handitozivi zvagumira kumapurazi kuti makore ese chipo yakudani makore 20 amen. Iwe ndiwakuita magic dzokuti after 2 weeks wakunovawana iwewe unofunga tiri mabhununa isusu unozvipa tiri vanhu vakapusa isu. Do you think we are stupid? NJ records. Do you think it is stupid isusu? Teach us. Are we stupid? Kuti zama episode kuti series number 1, series number 2, series number 3. Uchindika kugara pasi kunyora ma script. Investing hanzi batsirai isaimarapa. Ada kubatsira wese munopiwa number dzemunhu wavo. Munopiwa number dzemunhu wavo anozvita iye angari pamhepo. Votora mari, vodya mari. I'm here to expose you thief. Kuta content nevanhu. Kuta content nenyadzo. Ko munodi kungoclaima. Put a disclaimer. Kuti it's acting. No one will ask you. Isai disclaimer. Kuti this is acting. Vanhu vouya tizati nyaya idzi muri kunyora ivanhu vanonyora mabhuku wani. People are allowed to write novels. People are allowed to do zvavanenge vachiita. Vanobvumidzwa wani. Imwe munodi kuisa disclaimer kuti edited kana kuti scripted. Vanhu voziva kuti nyaya ndedzekunyepa. Unoungadza vanhu vachiinvesta vamwe vanotochema. Kune vanhu vanotochema kuisa musodzi nenyaya dzekunyepa. Hanzi maiguru vachipo ndimaiguru vanzi maishani. Story ndandisina evidence. Ndaida kudzifambira nyaya dzavo but TikTok ofuti ndandava glued kuTikTok kuka. Asi nyaya ndatotaura kuti ndida kudzifambira. Ini ndikadzifambira kuzati ndobudisa chokwadi. Ndikati YouTube, I'm coming for you. My mission is you. Now, I'm not trying to UK. Mundite. Unless one ntumira shiri kazi ntoya. Manje mkatumira shiri mbuya wangu inotosika mani kule kwa gutu kwese. Guti yese. Inotochika mbuya wangu atosikana kutumbuya wangu akataka kuspinda. Wani kuspinda sanga na buruko chaipu. Muroju. Kwa gutu kwa mbuya wangu akasunga uroi shitosikamwa. Vakabata kuti ngi. Kuti yose ne uroi. Hamuna shamuno ndita. Chero mkatumira shiri chikaya chiburuka chidini. Mbuya wangu anobloka kule. Achibloka kule. Zvichita back to center. Saka ipapo kana dzinyaya dzeuro ndatiganda kudza kuti musatombondibate zvenyu kumusha kwedu. It's a no go area. Kondozika mabvunzai vanoziva. Kondozikama kuti apa apaiti pamusha pana mbuya vanobhururuka kukwira pamusoro pemba. Mbuya wangu usiku wega vanenge kukwira pamusoro pemba kai. Vanokwira pamusoro pemba kudai so varipo vachita vachiripiti. Hakuna anoti pwe kwagutu kwese kumusha kweduko. Hakuna anoti pwe. Saka kana zviri zvechokwadi zvinhu zvokuti muchada kuningira kun'anga nemaprofita ende musadafuti ekutiktok aya ekufacebook ekuyoutube aya nekuti ndidze nemafiti dzadzi anoza kana mafuna kunyazondibatsira maudza muro iwentanye mutomudza kuti akataura ega mai vayo kushatana yale mino vakataura kuti mbuya vangu vanota madi vanotozikama ende vanobhururuka vasina bhururuka vari pamusoro pemusha wavo kudai. Saka ini ndiri mwana womuroi handibatwi ndiri muzukuru womuroi handingobatwi zvokudaro kada kuzamba uchitamba neni pa zvichidzoka bheki kwauri ndandikudzei kozoti ini wacho ndina Jesu mupenyu anorarama inini pate zvangu besides mbuya wangu ava because mbuya wangu anoprotecta mhuri yese ndina Jesu mupenyu anondirarama anochengetedza inini ndiri wani hamuna zvamunondita. So ndaida kudzifambira nyedzi makatitaura kuti zvadhileya because ndaida kudzifambira panodzifambira vanhu vekuyoutube ndiri kuuya I'm coming for you. I'll become nyaya dzamuri kubuditsira vanhu kume kuri kusika make sure kunena confessions nyaya dzenyu dzechokwadi because I'm coming there. Tikuya tichadzifambira
tichadzifambira kuti nyaya tichadzifambira kuti because dzimwe nyaya dziedge up ndochokwadi hadziedge up dzimwe nyaya dzadzinoka it does not edge up. Kune munhu ane critical thinker, a critical thinker like me, anofunga outside the box. Unoona kuti nyaya ikai pane something chiri wrong, maluposa kwanisa mubate nzigo wenyayo unotozviona. Saka guys ka tisingapedzi nguva, let's bring in nhama dzitaure nyaya iyi. What is my name? Ndini Mary mzukuru womuroyo kwagutu. Ngandidi hapana zvamunondiita. Chero vanhu vangu vari kufona apa hamuna zvamunovaita. Mbuya vangu vatopedza masports kudhara. Ndavafonera kare. Ndikati gogo pane vanhu muda kuunza please. Batai vanhu, vharidzirai vanhu hamuna zvamunovaita. Ndapedza navo kudhara. Hello my sisters. Morise. Ndiri right kanda ndanichabvaudza kuti mbuya vangu vatopedza nemudhara kuti vatokupai zvinhu zvokuti hakuna anokubatai. Ndiri muzukuru womuroyi kai vatopedza nemi kudhara. Saka achafunga kuda kutumira chinhu chake to bounce back kumwana wake. Hande itinzwe taura itinzwe nyaya yakamira sei? Nyaya yakaburisa iyoyo kai ndekunyepa. Because mwana iyeye mai vake vakatoshaya 2010. Akazvarwa kuno kuSouth Africa 1999. Babake mushure mekunge baba vake vasungwa. Handiti sisi wangu akatakura mwana wakaenda naye kuZimbabwe akanorerwa nasisi wangu vakuru. Saka takutoshamisika ezvinezvi akuuya kupeji raTichCat achitaura kuti ndikutsvaga baba vangu. Baba vake atsinge vakatofawo kudhara because vanga vakavharirwa Krugersdorp. Hatitozivi kuti varipi baba vake. Vanga itoriwo mbavha baba vacho vachitoita ma-armed robbery muno South Africa vakasungwa. Saka zvake zvokuti anoenda ochinja zita izvi kuti ndonzi nyingi zvekunyepa ka. Isusu semhuri tikutorwadziwa kuti mwana akarerwa zvakanaka akaendeswa kuchikoro iye akuita basa rekubhadhara vanhu mari nenyaya dzekunyepa. Ndopane concern yedu ipapo. Kana achiita nyaya dzake ngaaite nyaya dzake dzechokwadi, ona mari yake iri genuine kuYouTube, kwete zvokuti anotora vanhu vachivanyepera kuti iye zvakazodai. Ivo vainzi ndo mai vake vaivaya, vatoriwo mai vake hatovazivi, vainzi ana sekuru hatitovazive kuti vanhu vaivo vakabva kupi. Those people are getting paid kuti vagadzire nyaya. Saka tikukumbirawo kuti TichCat asiyane nenyaya dzake dzekunyepera vanhu kuYouTube, aite nyaya dzake dzechigenuine. Kana achiona mafollowers anongovawana, kwete zvokuti anonyepera vanhu. Please ngaatiitire musha, atiitire maserious. Musati ndinoziva kuti makadumbigwa muchataura zvenyu. Ngatimbodzokera panewo ukama ushu. Mwana uyu arikuzvita anigara zviya kuTikTok kuYouTube. Arikuzvita hanzi Mike Jonas. Mike. Kuzoti Jonas. Guys, iye Mike Jonas ushu ane makore mangani? Edai vamwe hama dzenyu dzedzi apa phone tatakawanda vaEdai. Ane makore mangani Mike Jonas uyu plus zita rake chero kuzvagwa naro unonzani? Anonzi Prince Dixon. Prince Dixon. Stere mwana arikunzi arikutsvaga baba vake vatori kujere. Mwana yakakura chekitwa ndiyama because ambai vakazofa baba vari kujere. Idzi hama dzake idzi. Saka imimi mushure mekunge mamuona imimi kuti mwana uyu ndiye kauyu Prince kauyu ari kubuda kwachizviti ndine hameno Jonas iyeye, makabva maita action ipi? Inini ndakazvimiririra, ndakafona kunhamba yake ndinobuda dzodzi ndikadarwa nemumwe mukadzi. So mukadzi yairi kunzwa network kunge chii mukadzi iyeye, ndobva ndaisa maaudio. Of course ndakapopota ndikunyepa because ndakabatikana. Ndakapopota akabva andibloka. Imwe cousin brother yangu ikaisa message akablokwa. Vanhu vakawanda vakaisa mamessage vakablokwa. Saka which means ari kuziva nyaya dzake dzaari kuita. Ndosaka anga asiri kuda kubudikira. Saka chikumbiro changu sesinori kukumbirawo kuti mumuudze TichCat kuti kana aiwa utoripo zvezvo munoti hapo uripo wakadongora zvakari kuFYP uriko wakarembera ari hadisi kumurambidza kuti aite macontent, no, ngaaite, but ngaaite zvinhu zviri genuine. Kwete zvokuti anogadzira nyaya zvokuti zvakazodai izvozvo hedu semhuri hatisi kuchifarira. Right. Saka ipapa uyu mwana uyu imimi maona matrack richa out kuna TichCat. TichCat yakukubutai achikubloka achidini. Pane umwe ati ndakatukwa hama yenyu ati ndakaindawo futi ndakanotukwa ane maaudios akatondipa achitukwa andipa achitukwa. Uyu kune wenyu mwana uyu Prince makambotrack kuti richa out kuti nawe Prince ko uri kuite
Ndinoziva kuti patakamukonfranta nditi akatoti hai inini ndiri kutotsvaga mari ndikuda kutobhadhara wozori kutsvaga mari handiti tikabvunzawo iye tichikachi akazobvunzwawo neumwe weukamu kuti kwewe uri kuzviitirei akati hai inini ndiri kutogadzira mari because vanhu ivava vanotobhadharwa ivo vari kunzvera mai havasitombori mai vacho havatozivani hapana vanotombozivana ipo paya muchidziburisai mari yefuel yokuti aende kumagirlfriends ake imuchitabudisa mari yefuel yokuti munhu ari kuenda kunotsvaka nanehama nenyaya dzake dzanenge asungwa munoona because I did munoza chinhu chekutanga chamufa kuchibvunza nechekuti alright as much as YouTube ichivabhadhara anditika why would someone go to extremes length kuti like aintinotsvaga budisai mari muzodai you know unenge uchida unotoona kuti pari kubikwa metsi pari kubikwa hatisi kuramba kuti bikai nyaya but isai disclaimer taura yenyu mari ngataura hello Murora ipapo vanhu zvavo ari kurwadziwa plus munongozwa ngoti vamwe veukama vanogona kuzotya uchifunga kuti pamwe zvakaipa but nyaya iripo ndeyekuti chichitachi dai achitaura kuti aiwa iri idhama handitika pane vamwe vanhu zveshuwa vanenge vakatoshaya hama dzavo achizogona kuda kuenda yeti haazogoni kutsvaga hama dzachona saka chichitachi ngaarege ngaatauchiva kuti aiwa apa tiri kuenta apa tira chokwadi prince uyoyo ati izvozvo hama dzake dzinenge dzaakuomerwa kuti prince sei akuzodaro zvakaipa nekuti prince achachakendana namama wake achachakendana nasekuru wake because of nyaya iyoyi achida mari nekuna tichtach saka zvakaipa tichtach ngaasiyane nazvo right saka ndezvakaoma saka mwana uyu anogara nani chaizvo naimi anogara ega kuzimbabwe atonibadzi anogara kuairports ndokwaanogara saka unoona kuti hapana mari yako vanogona kushopiwa $50 chero $50 chete kuairport itori mari inotoripo even vaya vekutanga vekumbonzanzi futi zvebaba vacho munyasarandi vaya vakanzi futi ndevekuairport because kuairport dzimba dzine dzakachipa kune vanhu vekuti vanotsvaga mari so anything chero kaenda ne$20 munhu anopinda mukasti because kunzimbabwe vanhu vanenzara $20 chete munhu anenge asitorina $20 saka ukamudza kuti ndikupa pa script yake I'm giving you 20 pa script because pa script iyoyo imini muchanoocha moita kana 50k views ku YouTube kwandika anobhadharwa mari inenge iri zvino kana kuti 100k kuukoko atopiwa 1000 point andimaona iye opa vanhu $100 kana kuti opa vanhu $50 aita mari kuramba kuti ngaaite content yake ngaaite yes but ngarege kuita content yekunyepa ndizvatiri kutaura kuti ari kubira vanhu once wangosaa kuita zvinhu zvakadaro you are stealing from people uri mbavha you are stealing once wangotaa kuita zvinhu zvakadaro zvokunyepera vanhu bvisai mari handiona uchidai asiri here munhu anobudisa nyuchi here dzakanamira pamunhu asiri here anobudisa nyuchi dzakanamira pavanhu chiya chitiva vanhu vanamira nachichichi asiri here zvinhu zvavanenge vaedita neai zvazve monzi vanhu vabudisa nyuchi kuti takatipei vanhu venyuchi vavo tipe vanhu vanobira vanhu hamutipi vanhu venyuchi vavo tipei vanhu vanotipira vanhu nyuchi titumire mbavha hamudi zvinhu zvokunyepa izvi handi ndikuremerwa panyaya yefuel saka ndeichida mari yefuel anogoda mari yefuel yei iye achiita content yekunyepa hatina kumboramba kuti tichikazi ngauya ajoine live ngauya requesta hatina bomurambidza kuti auyesu but ine ndakaziva kuti ava vahama dzakaenda dzikanotukwa chero ini kuenda hapana chatinotaura anosvikondomondibhula kana kutaura zvimwe zvinhu so the best way ndakati vazhinji futi vanhu vakafanana naye vaya vanoda kutokubribe that's why ndisinatombomuningira anosvika kuti osisimeni oimari saka the best kungouya ndobhonera pano iye ngauya ataure pavanhu panapa kana kukuzogadzira nyaya kuseri kuti vauya vachindipei mari ndo zvinoita mabloga vaya vachindipei mari anokugadzira nyaya yakuseri vaya vachichiwinza mari kakuda ndisinyarare saka the best kumbobhonora iyouya pano handika orequesta kuti ndikwidzei ndomukwidza handika otsanangura nyaya yake tomubvunza mubvunzo naika mabloga akangwarisa haasi yekuti nendira kuseri kuti yenda puwa kuri nyaya yako yauya anongosvika kuti ndoda kupai tsaza renyu iri nyararai itai mari munofunga kuti imi mutakura zvakatomboindira tichikaziyoya akatomboindigwauvesa mumabloga
Hanti mashona saka zvinotonetsa atimaona atingaita zvinhu zvakadaro shuwa ukavaindira kuseni mablogger anogadzira nyaya kuti auya achida kuita extension hamudzidzi unodzidza saka ina ndindi ikoko kuseni indokoti gondo pano iye kana chinyepa uyo undichallenge pano kuti muri kundinyepera inini tomuti allright tikunyepa ka tipe mwana kozvionetsei tingaso tatobhadhara isusu kuti tide DNA yemwana uyu atiprove kuti mwana yanonzi Jonas tingaita DNA isune hama kuti mwana uyu ndi Jonas isu tiri kuti asi Jonas uri prince toibhadhara isu gau yati anyepe ataure kuti ndikunyepa ndinoiburisa ini guys ndoriburisa $1,000 kwatinachi dollars ndoriburisa £1,700 ndoriburisa kuti patestiwe mkumwana uyu akawanikwa ari prince ochindipa ye 5,000 totangira ipapo efoni yenyu nebhege kola kune muna nenoise tete vane noise tete mune noise tete mune noise ndotova miyuta right taura yenu Sisimeli, isusu pakatanga kubuda video rekutanga nditi. Takatamukumbira tikati tokumbira kuti uite sei ugare pasi netimu rako udelete video iyoyo but haana kurespond. Akangozviignore. Ndi murikona. Saka uchiniji naye atori stubborn. Anosezvakuita. Yes. Ndikutoita content yangu ndikutobairira ndakaenda. Saka isu pedu muri hatisi kumbosekerera hatisi kumbotinakidza because kubira vanhu nokuti mukajaira muchivharidzira zvinhu zvakaipa zvokubigwa kwevanhu mangwana muchabigwa pakuru pekuti muchaisa kuona muchibigwa nokuda kwenyaya dzaprince hama yenyu munobigwa pakuru chaunoitira munhu chaunoitigwawo mangwana ko iye wacho dai anga achiona live apinda achitaurira ngauye exactly nai mudedzeiko ndakatogarira iye pano saka he is allowed and very free to come here indangoti nini ndine mari pasitiken to take prince ndikuchallenge kuti prince haasi Jonas ngauye haasi ngauye ataura tikunyeba even yana mai vachipoya ndikuzvinyepa yana mai vachipoya tingasitoenda kuma DNA kutestwe baba vaya vechinyasa vanhu vakauya nachipoya havasi baba vake vaya tingaitodzifambira more and more todzifambira nyaya idzi ngato prince aende naye kuhome affairs oburisa chitupa chake chitupa chakanzi prince chakanzi uyu Jonas ngaaburitse chitupa chakanzi Jonas ngaaburitse ID atiprove wrong ngaaburitse ID ya Jonas atichallenge kuti ayo zvamutaura ndozvekunyepa then totangira ipapo kana unokwanisa kuenda kupeji kwake Sisimeli nhamba dzake torai nhamba dzake mumufoneri inandimbomufoneri arikusaona live malaive angu handingoni zvokutsvaga munhu bloga iyi aripo ipapapa atoripo waiti ndichimufonera aripo patinongotanga live kune vatinomuudza kuti kune kwaSisimeli kune live munhu iti kunomufonerera ikweyo aripo ini ndinotofonera random people ndozati vanogona kutomisa malive kwete mablog anenge achisadozati vanenge achiona live idzi hazviko ende ndichakutsikai panonaka tichkachi ndichakutsikai panonaka ende ndadzoka kupeji rino ndida kutombofamba nemise content ini ndakuti kuita content yemachokwadi kwete nhema ndichenge ndichiudza vanhu every 11 kusvikira vanhu varega kuuya kutv ikoko ndichenge ndichingofamba nemi every time ndichira kuti muri kunyepa mukangoisa nyaya chete ndiri kuenda ndichira kuti this is a fake story kusvikira masiya muchikara kuti muchanyora kuti scripted mukanyora I'll leave you alone ngawise disclaimer pa content yavo hatisi kuramba mukangonyora kuti amundioni ngawise disclaimer but mukangoramba muchienda mberi ndinenge ndinemi handikuzivi sezvotukadzisi personal because I don't know you, you don't know me too. But it's personal pakuti pabasa pedu tose. Handimaona pabasa apa vanhu vari kubirwa ini ndiri advocate wevanhu vanobirwa ava. I'm the mouth of the voiceless. Handiona so kuti ubire vanhu okukozana sati vauya kwandiri vachindabirwa because saka vasiri kuziva kuti but indakurumidza kuchionera chigemu kwakurumidza kuya hama saka takutongobatsira mwangu achabirwa pamangwana apa
Mele, iwo vane comment section dzimwe nguva vakanzwa kuti tiri kutaura zvatiri kutaura. Havamboteereri. Ukabokesa comment vanenge vatokutuka kuti sakaudzai mwana kuti baba wake varipi. Ichikuudzai kuti baba wake vakafa kudhara. Hanzi udzai mwana kuti baba wake varipi. Comment section haunyepi kola. Haunyepi. Haunyepi. Kwatiti udauko. Vanhu pakanyazi dzaitika idzi. Comment kune hama dzaitukirwa mucomment section choti aiwa kunyepa then yozodzoka mangada pavatukira. Comment section mune bapu. Bapu rera munonda ndokudza kuti ndinaro. Nemi munaro mune bapu. Vana mai vakauya mucomment section vakanyora kuti nyaya ndeye kunyepa. Prince, you are lying. Hanimona imimi mai vatukirira. He udzai vanhu mbaba paripi ndini unotopenga. He siyai munhu. Imi comment section. Andimugona. Saka matogona sisimeli. Hanimona Matogona muchakakura vakawanda. ngauye chitika zvichakamira iwo huya hanzi dzungu udaro hanzi kuna uya ati ndato unsubscriber atori right sokomrewa ini ndima tosara nedzungu sokomrewa ndiwo unotori nedzungu because vanhu vari kubirwa iwo uri bati vanhu varambi varipo asi uri part of the crew here soko are you part of the crew mwe wako aurwadzi kuti kune vanhu vari kubirwa mwe wako aurwadzi kuti kune vanhu vari kubirwa mwako urwadzi kuti mukushandisa nokutswa mahara vachiinvesta mafeelings avo for zvinhu zvekunyepa mwako urwadzi ukudanza nedzungu lete unsubscribe handi subscription ndiye akamboisa ndeyake anobvumidza because kunyepa uda kuti vanhu vabvumira nezvinhu zvekunyepa takasiyana nemi munoda kufamba nenyaya dzekunyepa totaura chokwadi ngatitaurei chokwadi ngatifambei nechokwadi alright amama itabasa thank you very much hanimona daiti ungadira mucomment section ndanzi mumane dzungu nekuti va-unsubscriber. Yes, let because inyaya dzekunyepa vanhu vakapinda chifungwa nenyaya dzechokwadi pane nyaya dzechokwadi dzikuraramiwa nevanhu because kune nokurarama life dzakadaro kunzoko only to find kuti it's fake. Muda kuti munhu aramba ari yenyu papa akamirirei papa anenge akamirirei inini wani ndotaura kuti ndichange ndichitofamba navo nedzungu rangu irori ndiri kutofamba navo and ndichange content my content ya ndichange ndichifamba neni mukangoudza nyaya chete ndineni muchingoudza nyaya chete ndineni kusvikira matipa birthday chitupa chaJonas kusvikira maisa madisclaimer katimbobloka rinonzi nobuhle gombo rikataenda kutuka sanda kufamba nobuhle ndoshodza kuti uri stupid utoriwo munhu asina kutokwana nobuhle uri munhu ari stupid you are a very stupid someone nobuhle gombwe tikukuudza panapa kuti idrama vanhu vakaungadza tine mwana akabvuma tikubhadharwa then ukamese saka mai ichitukwa saka uri kuona ndiudza iwe nobuhle gombo uri dozvi remunhu pane pandakadona ndipa pandakadona nekutukwa ndiudze chekushota pandiri ndikudla bacon mfana then kwangu nemagrapes ushidzwa imi mchimtuka nechitoseka ndakakwana very normal handimhanyisa nemapenzi kutukwa nani who is insulting me ndiani anenge achituka ndipe kana azotukwa naMwari wozoya uchindiudza kana azotukwa naMwari usati Mwari vakutukai so far I'm blessed kuti chinonzi kutukwa pandakashota ndepapi kwakona ndishota benzi ndiwe ndo vanhu vakapusa dai muchitorerwa mari imi vana nobuhle gombe utorerwa uri iwe dai nditiri vakatora picture nobuhle nditorewo picture nobuhle timbodhila naye nditorewo picture so unofunga kuti ndandigoni kutuka nobuhle do you think kuti ndikada kutuka ndigoni kutuka do you think I'm a coward when you're looking at me you think I'm a coward you think handigoni kutuka wakantansa iwe uri handigoni kutuka ini ask yourself why I don't answer and find the answer ask yourself kuti why ndisingapindure ndotarisa kuti ndinari kundituka wazvinzwa mfana yes wazvinzwa ende pasocial media zoti munhu wese anenge achikutukana it's a game ndo kukura kwatinoita that's how we grow kutuka pandotukwa papaya ndichiseka ndiri kuno ndichitukwa nemapenzi dzimwe nguva vanhu vasinganiziva nototi ndikatinoona kuti ndiani ari kutukwa votoyavoona kuti votogarira ipo pano that's how we grow. So you come here and you want to spew nonsense. We'll tell you the truth. And tinakuza chokwadi ala nobuhle gombwe. Nkoruchiku yacho to dadanzi. Wiso amchitukwa, hezo amchitukwa. Are you okay? Are you mad? Are you mad? Ndesho kumosha kashota nokutukwa. Ndesho kumosha kashota nokutukwa.
here. Iwe unokuvara teachers. You are fake, my guy. You are fake, my guy. Teachers, drop it and stop it. Drop it and stop it. Nyayana chipo. It's a lie. And then I said, this is a fake story. Pasinakana 2 weeks. As never one of the track and never one. Arubeto wakanga chinzanzi. Ane makora anto zirika na nipo ari. Nyuku. Shudana no funga. Shudana no funga. Kwete wana mapenzi akafana na gumbe uyo. Anenga singa fungi. Muno manyango. Dosaka mchipiru wa mani. Muno manya kungo believe everything. Muno manya kungo believe everything. Hanimon. Muno manya kungo believe everything. Kumanya kungo believe everything. Because hauna kukwana. Pauno tutaka kutuwa zvinyadzi baba tutoona zvauri kuti waona kwakabva ukangofanana na tichikachi watozviburitsa so zvauri chatauri newe watoburitsa zvauri nokuti titendi takuchikublokera zvinyadzi manje tichikublokera niwe ngosinako kuti kutuka zvinyadzi takati kuchengeta takublokera zvinyadzi zvotakublokera iwe namba uchitaura zvokuti hey mbuya itachikusiya. Yes. So guys, nyaya zhinji dzeku YouTube kana ndikakuudzai chinhu kazhinji andipotse. Guys, ndikakuudzai kazhinji andipotse. Makabva manotsvagirwa zita rechinyasaranje rinonzi Alberto Bwanari chairo kuti munyatsokuve convinced kuti nyaya ndeyechokwadi. Hanza wasu iwe ndiwo kuzviziva. Vanhu vakawanda vatozvizivi. Ufunge vakuti nyaya ndedzechokwadi. Nyaya dzeku TikTok, dzeku YouTube dzakawanda guys. Ndichemere ifake. Okay, go and listen to the stories. Do not invest your feelings. Do not invest your monies. Fine, fair and fine. It's entertainment, right? Go and listen. Montera nyaya museka kuti okay, because honestly, ukoona kugara pasi chinyora script yaka kune vanhu vakutorarama izvozvo. Real people vari kutorarama izvozvo. Vanimona, kune vanhu vakutorarama izvozvo. Real people. Endai munoteerera nyaya, moseka, mokomenta, mosiya ikoko. Don't invest your feelings. Winza imari petrol. Yokuti ainde kunoona ma girlfriends akene kuenda kuma lodge. Do not invest any of your penny. Muzviri izvi. Nokuti tikukudza kuti inyaya dzekunyepa. Fake stories ku YouTube uko. Ndakambokudza ifuti. Senge ni madiaries mune like kuti inini I'm too vocal and I'm very talkative. And chigemu ichi ndinochiziva ndinochionera. Saka ndinototanga ndatoyabvokudza ipano kuti timu rangu because ndine vana vanoda zvinhu pano. Ndine madiaries anoda zvinhu pano. Saka ndotoziva kuti vanotonowira. Kana vawira vakabirwa vanodzoka. Andimona vanodzoka. Ubva vataka kudi ubva vataka kuvadzoka votaka kuti kwandiri futizve tabigwa sisimeli takabigwa paya tabigwa simeli tibatsirewo tiri kave mari takabigwa naningi. Ndambokuudzai pano kuti guys muri kunobirwa moenda behind my back. Ndisati mazano nyaya dzenyu not even entertaining you. Moenda behind my back. Moenda kunoshandigwa. Ndambokuzati vana vakuna impavha. Moenda kunoshandigwa. Mabigwako modzoka futi back kwandiri. Moti sisimeli tikumbira kuti muti expose nyingi takampa mari yedu achiti ndisi kushandira ndokubvunzai makampa mari nditi muri kushandigwa pandaitaura kuti ifake impavha hamuna kupaona here inzwa kunyepa kwavanoita vana vangu. Ndifunga iti missed me handina kuzviona ndifunga pakandijamba ipapo ndandisina data ndizvanendiuza because ndobvunza kamazuva ndandisina data ndofunga ndakupaona makataura kuti handina mufunge ndakabigwa pane pakabiwa mari svinu
indobva ndapindura kuti exactly Dani, because Dana Mambo, those are real stories. And what? Ndobva ndati, I can't help you, Mwanongo Tam. Ndobva ndati, I cannot help you because kwa wakaenda ndakataura several munoziva kuti ndinotovengwa here nevana. Do you know kuti ndova vamwe vavengi vangu vanondikreatira maghosti kana ndichifumura? Do you know that? Kuti mamwe maghosti amunoona achicha kuzondiataka, mamwe amunoona achinyora zvanenge anyora papeji kwavo, ndo vamwe vevanhu ava vanenge vari part and parcel of this, but ghost hazizokuti hatizoritsvagi kuti ndianika. Vanenge vari ndinenge ndabvisa chingwa chavo pamuromo. Hatisi kuramba kuti ngavahle, but at the expense of who? At whose expense? At whose expense kuti vahle? Hatisi kuramba kuti ngavahle, but at whose expense? Mobigwa imimi modzoka muti simeli tabigwa dzokera munoti munogwa inodzokera kune munhu iyo shamwari pamunhu wangu mari wakapa mari kwakwe yatove hondo pamwe mari yayo inodzoka handika pamwe haidzoki kana yadzoka ndatove enemy number 1. But ndaenda kunobvunza mari yakabira munhu zveshuwa. It's not like ndabvunza zvinhu zvisipo. The fact yekuti ndaenda ndikanoti chipa munhu wangu mari kana uchida kuti tisasvitsa nyaya iyi kuFacebook kana kuti kuinternet ipa munhu mari vanobhadhira mari vakawanda vandakabatsira pa budai pachena vandakabatsira ndichinotora mari kune vamwe vanhu vari well known ndichinotora mari kuti ena ndamboenda ndikafumbura I'll keep my end of the bargain because kana ndakuudza kuti ipa munhu mari ukangopa mari yake handisi kufumura akapa munhu mari yake I'll keep my word handika handichatomboenda ndikafumbura panapa vanhu vapiwa mari dzavo muzongona pamwe yakunyora mucomment section vamwe vanhu vanogwawo hondo dzangu mastreetum handika vachara tidi namai avo pane vanetoona nesura itonyora kuti ndinofana sisimeli because vakandirikavhira mari yangu yakareba yanga yarova yayo nemakore ndanga ndichazoziva kuti ndiani but ndakaona comment iyoyo hanimona handichazoziva kuti ndakarikavha mari yacho ndeipi kundani because ndinenge ndatoenda kuseni ndonogwa hondo ndichitonetsa everyday kuti mari ngaibudi zvandakaita panapa ndakanesana nemuchina kapanapa hanimukuzwa nyaya yemuchina ndakanesana nemuchina mukuzwa mabhazi akainda ka guys ndakazwa anazoyazokuudza izvi pano mabhazi akazoinda ka ndine nditaridzezve ndakaukanga vakukuudzai kuti paya tanesana ndikati handei kuningi uku internet ine power vanhu vakatobatsigwa so mine muonezve kuudzai zvinhu zvikunyepa hey nobuhle wacho mapicha andikupiwa pano nobuhle wacho ka hauye unosorora nobuhle I will make you famous nobuhle don't worry make you famous nobuhle don't worry tit for tat this time ndambotamba nini munoya kuti chaira mira ndikutaridze zvi guys muzopa mukuda ndokurevera ini mamirai right mabhazi akazoinda guys paya thank you guys ndakakanga kutendeka kuti makaita basa timu makainda nenuku ai mabhazi anomunondati aitobrandwa apa mabhazi akainda mabhazi ai akanokwidza vanhu mabhazi saka inda kana machingonetsa kanichingoti aiwaka hanimurikona kuna mabhazi ai akatonzi case on TV hanimurikona hanimaona handika mirai munzwi akatozoinda mabhazi akatotakura ndakatukanga kutokudzai zviita muchivhu toenda Beit Bridge kunotora vana vekumusha wari pabhodha ndofunga mabhazi muri kumaona proudly sponsored by Keson Electronics guys wataiwa director da kuti tibatane tifambe tese murwendo tonotora vana pabhodha ndofunga mabhazi muri kumaona proudly sponsored by Keson Electronics guys wataiwa director da kuti tibatane tifambe tese murwendo tonotora vana vekumusha toya nawo wari safe sound sezvo muri kuona guys bhazi redu rakachena ende riri comfortable 6 seater vanhu vachanga vakagara zvakanaka pasina kumanikidzana kufunga muri kuona guys onani bhazi vanhu vakainda vakatotogwa paya all thanks to you guys pandakaikataura kuti nyaya yanga yoda kukanganisa kwaheva midzi vazodai vakauya tokumbirawo mubvise vhidhiyo please tokumbirisawo mubvise vhidhiyo tigadzirise then I removed the video anditika ndikati ndoda kuona maresults and I kept following I was sure ndikaona ndakutumirwa mabhazi vhidhiyo bhazi ratatovi kuchifu achitoenda kuBeit Bridge kunotora vanhu saka Keson yakazoenda ikanotora vanhu kupi kuBeit Bridge handiti maona so at the end of the bargain handika tinoda kutendawo ipapo
chakanaka guys, hatisi varoi pano. Handimona, hatisi varoi. Tisi takatanga nenyaya indikapinga kuti aiwa kamunga uimonduudza kuti muda kubatsira vanhu ka ndataura kuti mukati maona video yangu muda kubatsira vanhu eziva chaina mapedza po mangwana modzoka moti kwanze kwaita midzati kwanze yema vane masiyo hashigoni ndikauya nenyaya yakunoka ndauya nenyaya yakunoka kuti kapisa ndikatande kupejika vakazoisa mabhazi saka tinoda kutendawo Mwari kuti vamwe vedu vakari kutakurwa nemabhazi iwaya vachienda kunzvimbo dzavo dzakasiyana siyana saka totendawo ipapapa ivo veKSMTV tinovatenda but beki panyaya guys tiri kuda kuti tichitasi ushu anomuna tidagara pana panguva yakareba it's obvious atoudzwa kuti kune life it's obvious atoona life anga aripo panapa handika but haana kukwanisa kuti auye azoti it's a lie anomona ndi a day hama dziripo ndine maaudio ndikaiti ndekuma audios ndekuma audio kune vana doubting Thomas vava vachiri kungodauta kuti pari kurehwa nhema handitika pane mukomana wamuri ari kutsvaga vachitaura natich apa iya masana ari kuzviti Mike Mike uyu mwana wachete vangu tete vangu vakashaya 2010 so anoshandisa senemi yekuti Dixon ufichi senemi yedu isusu vekwamai vake vekwa baba vake so kwa mai vake sorry kuti mai vake ndo tete vangu so dad vake vaigara kuSouth Africa then vaita zvearmed robbery then vasungwa so vapuwa life in jail kuSouth Africa iko so mama vake vasati vashaya vakatomboenda because akagara kuSouth for 6 months mama vake vaitombonoona baba vake kusvika vazoshayika vanozobvira vaita se vaienda kuzonovaona so apa concern yedu iri pakuti ari kutaura information isiriyo uficha akutanisha image yatete vangu vakamuchengeta. Alright, sora tete begaidi ndikubate musati maenda kuri ayo ndazvinzwa vamataura. Ewe. So nawe iripo ndeyekuti isisu basa redu handitika. So tine mamwe maadvert atinogadzira hazvisi kutaura kuti mukomana uya zvaari kutaura ireal but inyaya yaakatopiwa kunzi gadzira nyaya yakadai. Because isisu kubasa kwedu tinotsvagira vanhu hama dzavo. Ewe. Muri kundinzwa here? Muri kundinzwa? Ndikukunzwa here. Tinotsvagira vanhu hama dzavo saka pane zvimwe zvinhu zvamunoona pamedia zviya hazvisi kutaura kuti zvimwe zvacho zviri real zvimwe zvacho inyaya dzekugadzira dzinoita kuti basa rifambe. Saka ndezvebasa. Basa ndopanoda kuti munzwisise kana dzimwe hama dzese dziri kuona vhidhiyo yoiyi kai ndezvebasa munofanira kuti muzvinzwisisa hazvisi kutaura kuti ireal kuti waiwari kuti ndo mai wangu ndimai wake kana vatozivani vanhu vaiva. Well, because isusu hatei tisina kuudzwa mukona issue iripo tisina kuudzwa then tozongotanga kuona nyaya dzedu dzichibuda pasocial media hama dzedu isusu dzatinotogara nadzo hama dzeduwo dzimwe dzinotofunga kuti pamwe isati kubata munhu zvakanaka zvekuti atozosvika pakunotsvaga vamwe hama kunge isusu tatedza kutaura naye nyaya dzababa because the issue yabva yaita kuti zveshuwa baba vake havaiti se havazivi ende inyaya yekuti kumba inofanira kuperera kupi kumba then yobva yazobuda kusocial media zvobva zvitonge isusu tiri kuhida information pazvinhu zvaanotoziva saka zvinono izvezvi tete vangu chaivo vakamuchengeta ko takakura tese ini naye takatoenzana tichikura izvezvi bp yavo yakatokwira zvokuti havasi kudya nenyaya so vari kushamisira kuti after everything zvandaita ndomuka ndichinzi handisi kutaura pamwe ari kundiudza indirect mukunzwisisa even dai mamurimo zvaitokukanganisai mo especially musiri kutoziva kuti ari kuacta haana munhu waakaudza akangomuka achiita zvinhu zvake. Yeah, it's very bad but ine panenda ngobvunza kuti pekuti iye wacho naye munombori mune communication munotaura naye. Tinotaura inini akatondifonera last week achonditi uri kupi ndakatomuti handine interview saka handisi kukwanisa kukuona ndikatozokuona after interview yangu that was the last time andikapezogara naye
Saka after muri muharare ndiri muharare. Aiwa, iye aifanira kunyatsa kukutsanangudzira. Munoziva tete dzimwe nyaya dzamunoona pasocial media kungoti iye haana kunyatsa kutsanangura zvake. Zvitori zvebasa, iye namai waya havatombozivane kana zvamuchose. Vanhu vakatongosanganawo pabasa ikubaya kugadzira dzati clip yakangofanana nedhirama. Okay, so apa manje zvinenge zvaakuitika mukadzi wake muroora wedu obva wanzi saka vari kuita zvinhu zvakadai, so tinovabatsira ifamily yedu, we help them whenever they need help, so we have to know, we have to ndikuti like whatever they want we are always there for them, so any decision yavanofanira kuita we have to know as well. Kune vaya vanga vachiti handitika hayo maaudio vachitaura naTeach admitting kuhama abvunzwa atoona kuti ndabatwa soko ndimi vanga mchiti munhu aramba akasasubscribe yake. Hatisi kuramba kuti drama rinogadzikwa. Teach une content yako yakanaka chose, chinzwa kuna tete vakutaura content yako yakanaka chose, but put a disclaimer, because people here 600 and 700 and something, almost 800, half of, not 3/4 of it don't funga kuti nyaya inde chokwadi. People had invested nyaya kuchinzi kunotsvagwa hama, saka iri drama riri kuitwa. Mari dzake dzingadzibviswe ndiende kunotsvaga hama dzacho idrama rei. Mazozviona kuti nyaya yekwachipo idrama. Kune uya yauti akutakurumidza kumublock asati aona benzi rakachitukirira pai. Hanibona angade yazviwira pai musamurunyepa mukuti nyaya chipo hanti mashuwira kuti madrama. Madrama exactly, it's fiction based on true stories. Ndo zvanova kunyora pamadrama ake, it's fiction based on true stories. Kwete kuti vanhu vacheme nezvinhu vachiti ndezvechokwadi kutsvaka chipo vanhu. Hello. Vatsvaka nyaya dzekunyepa. Achipano kuna kuita. Sorry, network yangu inge yaita down. Alright, saka ndozvandaitaura kuti as family any decision yaanofanira kuita inofanira kuudzwa hama so that azviaffecte vamwe vanhu, because dai akataura even kuna tete pamwe dai vasiri kutorwara izvezvi. Munyepi. Saka zvinhu zvongoitwa tozotanga kuzongoona paYouTube kuti pana chatiri kuziva. Hello. Ndino mege muchitaura nawo naipa nenyaya yamaika network yacho mhino zvairi kuita. Hayi ndatononge inenge itori bad. Alright. Saka ameno kuti ndinzwisisa here. Zvamataura ndazvinzwisisa kuti mati ndezvebasa. Then saka inini pane concern yangu ndepekuti mama kambotaurawo naye here kuti azivisawo hama here kuzoti pazvinobuda paTV vanozvitora sei. Zvamuri kutaura izvozvo pane vamwe imimi munoziva zvamaita chandafarira kuti taita kuti ndikufonere ndinyatse kutaura nemi zvakanaka inyaya yekuti approach yenyu manda approacha zvakanaka. Ewe. Pane vamwe vakandifonera vari kuSouth Africa havana kutaura semataurira makati wakatanga nekupopota saka handina kuzokwanisa kana kuvatsanangudzira kuti zvinhu zvacho zvakafamba sei. Ya sorry zvenyu nezvakaitika. Saka ndapedza kudaro manje ndichibva ndazomubvunza Mike ndikati hama dzako dzakupopota hauna kuvataurira su iwewe kuti zvinhu zvaisiriwa hazvisi live because wakufungidzira kuti tadotorerwa mwana wedu. Zvikanzi ndakavataurira wese hapana asiri kuzviziva ndakavataurira. Handi muri kuona saka mimi ndenge ndikutobvunza ipapapa kuti imimi wacho munotaura naye here uye ukama hwenyu naye wacho hwakamira sei, munombokomunicatawo here muchibvunza kuti Mike zvinhu zviri kufamba sei muchionesana. Handidi hangu kunyeperai pandinowana mukana ndinototaura naye nyoti ndentoriwo nezvimwe zvinhu zvakawanda zvandei ndichitomhanyidzanawo nazvo, but izvezvi mwana wake mumwe wacho ari kutogara natete vangu izvezvi kutaura kwandiri kuitawo.
vari kutogara naye. Saka inini pandikatoonawo first video nawa zvichobva ndotorara cause ndoziya condition yatete vangu kuti waraiti vakanzwa nyedza. Ndakatombotaya kuti maybe musavaratidzi, but nenyaya yekuti mumba une munongogara muri paYouTube video yakabva yangu yetopop up pavasangana nazvo havana kudya amai vake chaivo. Izvezvi ndakatotara state yavari munogona kutofunga kuti apa musikana yada kungotinzwawo, but vanhu havasi kuzvigamuchira zvakanaka. So inini my request hangu yengere kuti kana muchikwanisa kutaura naye ofonawo kumba ovaudza kuti aiwa inini apa ndopane nyaya yangu zvine reason yaari kuita se yaari kuzviitira. Because even dai mamurimi honestly murimi mungoona inini ndiri mwana wenyu ndakutobuda ndichiti inini baba vangu vakashaya ndotobudisa vamwe mai ndichitoudza kuti nditaurei kuna baba vangu handivazive, taurai. Hamutombozvigamuchiri nembotoziva kuti reason behind that ndeyei, ende wazoacta sei usina kundiudza inini baba wako semunhu mukuru, because we are one family. Even dai tatisingamude Prince taisatokwanisa kuchengeta mwana wake, taingomutaiwa iwo nemwana wako tese tora naye muende, but nekuti ifamily takataiwa yetitore mwana tigare naye. Inini Prince uyo hamugoni kumubata here mumbomubvunzawo pokuti kunge usina kutaurirawo vamwe? Namba yake ndane about 4 days ndichitry haisikuita kuwhatsapp. Musuno apa ndakatomutexta ndichitomuti wane mwana musikana nda kutenga matracksuit uzosangana neni mutaundi ndozokupa. Ndoba ndakuona mavhidhiyo aya ndakati ko zviri kufamba sei. So apa ndidoti kana zviri zvebasa it means kuti he's getting paid. Exactly, ndizvo zvari kutobhadharwa. Saka zvinonetsa manje mukuona kuti iye anenge achibhadharwa hama hatisi kuziva, ende taona nyaya todziona nenzira yedu kuti wosaka isusu it's good as tiri kunzi hatakatadza kuchengeta zvakatoramba, we have failed as relatives. Because veukama vatisiri close navo izvezvo vanenge vachitoti vanopenga vanhu kumba kwavo, mukona mwana atosvika pakuzobuda paTV. Because totora nyaya zvakasiyana, even kana pane vamwe vakatomboacta takatomboona tinototi yowe havagone kuchengeta vanhu heye vari kuzodai. Not same thing zvatiri kuita tichitofamba murodhi titonzi uyu iyi ndiyo hama yaPrince yeye ari kubuda paTV atsvaga baba wake, because vanhu they know kuti he has that story. Mukunzwisisa? Imimi chanda kutokumbirisa manje ndechekuti imimi munogona kutotibatsirawo kuti muwataurire, because imimi kana mukitaura kuti iye wacho haasi kubatika, haasi ini patakagumisira kutaura naye akatoti ndakatowaudza. Saka kutotaura kuti kana haana kutowaudza because soko racho kana musina kutorinzwawo imimi kutaura kuti hapana munhu aakaudza. Because dai akaudza chero tete vamude pavakazviona paTV kavaisashamisika vaingoti aiwa akataura mwana akataura tikuzviziva hapana aimboshamisika. Because kuzozoona vari kusouth vacho vatofona kurakidza kuti harinotosvika shoko, ende munhu wacho wamuri kuti wekusouth vakafona isiesti yamamu wake inosiyirana namamu wake yacho. Saka vanga vatori neright yekupopota kozi vakatoshaya kuti chichi kuitika mwana azosvika kuma-extremes sei isusu vabereki tisiri kuita se tisiri kuziva azoda kuzivisa nyika. Kana pamborina kumbodzi anga imimi makazvitarisa kuti waya wasitombori mai wake ndozvatikashayaka kuti yatosaiba inonzi saiba chi cyberbullying yatosaiba what because chakuisirwa munhu wedu akafa wazi paTV achinzi ndiye muridzi wemwana asiri, ende ivo mai vacho ivavo vaifanira kutotanga vatiudza kuti ndakuzoitawo nemwana wenyu ndini mai vake vepa18 tozvigamuchira. Aiwa munoziya chii? Munoziya zvinoita vakomana zvikuita vanhu vari kufamba nechirongwa chiyachiyaka. Vanotsvaga vanhu kuti munhu anoda zvake anoda handitika saka iye mumwe anishanda nawo mumwe batopinda muchirongwa nevanhu ndiani namba dziripo dzedzi ndiani namba dziripo vakawanda vari kutofamba
wachiita chirongwa ichocho wachitodzidzisa kuti no Inzwai. zvakashata kuti munhu asiye vana Inzwai. both madzimai akawanda Inzwai. kusiya vana something like that itori chirongwa Tere hanzi kuYouTube vanhu vakawanda vakuita chirongwa ichocho kana chiudza kuti vanhu kuYouTube ndevefeki mutukuira aiwa munoziva chii munoziva zvinoita vakomana kuita vanhu vari kufamba nechirongwa chiya vanotsvaga vanhu kuti munhu anoda zvake anoda handitika saka iye akatovholondiya zvake akati ini ndodini inini ndinoda achibva atopinda muchirongwa nevanhu achitongosha chirongwa chitori nevanhu vakawanda vari kutofamba wachiita chirongwa ichocho wachitodzidzisa kuti no zvakashata kuti munhu asiye vana madzimai akawanda kusiya vana something like that itori chirongwa chiri kutoitwa uye zvekare vanhu vari kutoshaya hama dzavo vokuti kana kuti munhu akamitiswa obva ashaya kuti murume ari kupi vanhu vari kutotsvagirwa vana baba vayo hama dzavo dzichitowanikwa ane muri kuzviona saka hachisi chirongwa chekuti hanzi chidiki chitori nevanhu vakuru vamwe vacho vatori kunze kwenyika. It's fine. Saka ndanzwisisa. Saka inini pamuchataura naye. Sorry? Pamuchataura naye. Inini ndima kutofona munaye iye since muri muri kushanda naye. Mofona motaura na tete vangu. Then if he's going to apologize, he's going to apologize for the state yaavaisa as a parent akareza mwana. Saka pamuchaonana muchiita business renyu ramuri kuita mungomudzo wafone uvaudza kuti aiwa inini zvandiri kuita ndezvebasa ndokumbira kuti mundiregerera chiro zivisaiwo hama wodzimwe kuti ndezvebasa because mamiriro akaita situation haana kuita se kana muchinge madaro imene munogona kundipawo namba dzawo but ina handikwanisi kuvafonera kana ndisati ndamuona pandinosangana naye ndobva ndafona ndiinaye otaura nawo inini inzwa kuti ari kuti chii ndizvozvo handizvozvo because tinenge tichitomubatsira tichiti mwana totosvika pakutoti aiwa nemwana wake wacho ngaauye kupi kumba tigare naye saka we have to know every step yaachatora kusvika asvike kwaachasvika tofanira kuziva because tikugara nemwana wake bcause izvo tatotosvika pastate yekuti aiwa nemwana wenjibhema tora bamimi muchengete henyu bcause hatingamboite decision yakadaro yekuti ore ichitora mwana tisiri kuziva isusu kuti ndezvechi tichiziva kuti ndezvebasa bcause hatichazive next step yake next step yake tetisiri kuiziva kuti akutifungirei bcause tine mwana pamwe tichabuda patv chinzi vakatibira mwana ariko kumadokero takabirwa mwana saka tikuda kuti nemapurisa takutosungirwa atete vangu vakutoenda kujeri bcause we have to be careful that's why ndatofona kuti ndinzwisise kuti pamunotanga maprogramu enyu memaita maresearch ekuziva kuti hama dziri kuziva here hama iri kuziva ndeipi ifoni here tizive kuti wavaudza here kuti uri kuacta so that hazvibude with a bad picture. Alright, munoziva zvinoitika manje ndezvekuti like sezvakaita iye mukomana munhu mukuru wekuti anogona kutora decision yake unoona munhu auya kuti hainidi kuda kupinda muchirongwa ichi kuti mwana mudiki ari pasi pemakore 18 munhu ane mukadzi kuti utange kuti futi hatikatimbonzwa wabereki kana timbonzwane wako kuti zvinoita here bcause hazvisimbori zvinhu zvekuti stereki but iye ndiye akangoita wrong yekungoti haana kungoudzawo vamwe kuti kumana ndo zvandiri kuita mukazoona zvakadai musavhunduke. That's exactly pamwe pacho munhu anogona kungokura akapfungwa dziri dzidiki sezvaakatomboite papa pfungwa dzacho mazvona dziri dzitoriwo pfungwa dzidiki izvezvi yobva akwidzisa imba yese bp yese nezvinhu zvaigona ngotaura ndizvandiri kuti pamwe pacho inenge isitombori nyaya yekukura yekuti munhu angori kuita mukadzi pfungwa dzake dzisingatombofunge dzakatozara mvura saka ini motofanira kutoti since muri kushanda nevanhu vacho mototi aiwa ngatiwanewo hama yako hwani yatinoudza like apa my request mama yenzwi yenyu kuti aiwa tete vangu ndovavafonere aiwa vakaziva vari kumadokero vakaziya at least wo pamwe bp yavo ingaserere munogara mandipawo namba dzawo then panonosangana naye handichiziva kuti izvozvi tichasangana riini saka plus inini namba dzake wacho iye wacho handitori naye ini ndinotoita zvokutofonirwa kunzi uyai kuno
Saka ini chakutumirei nhamba then pamunosangana motaura naye ofona. Because state natete vangu izvezvi zvekuti ndizomuka nchinzi vaoma vazotadza kumuka nenyaya yaprince. Upenyu hwangu unenge watogumawo. Because ndo amai vangu wevava. Ifana iwo kuwanyaradza zvemimi muchiwaudza. Ndozowafonera ndinaye. It's okay, maita basa nenguva yenyu. Alright, aiwa ndinotenda imaitawo basa nekutaurawo zvakadaro. Yewe. Right. Anti mashinzwira mainzwa nyaya yacho anditi kuti madrama anenge achiactwa. Now what I don't understand is panozonchibvisa imari transport kuti basa redu rifambe mberi. Mari transport yokuendepi nokuti drama rinenge richiactwa paya. Ko mari transport ndeyekuenda kupi? Inozonchibvisa imari transport basa redu riende mberi. Imari yekuti muindepi transport basa ripi riende mberi kupi? Basa rinenge richienda kumberi kupi? Question markinga. First vano investor vaya yakobva vati mwana uyu kutambura uyu Mike Jonas ushu. Animona tikukumbirawo kuti timupo cheuviri tibatsire. Tinokumbirawo nhamba kuti tomupa papi tinofana kumubatsira. Potumigwa mari ndoisiva kati diaspora yotumira mari. Mari yacho inenge ichienda kupi nokuti aya madrama. These are not real stories. Mamunzwa iye tichi nemuromo wake achitaura. So teacher hanzvadzi yangu good content. Anditika fiction based on real life stories. But put a disclaimer. Kuti nyaya idzi idrama. Idrama cha. Zvakafanana nyaya dzaka ndikada kunongera hano ku YouTube ndozoita madrama yakaizika. Munotozondivengei. Yaindi chingonyara. Nokuti akawandisa anyway. Zvese zvinhu zvizhinji ku YouTube ndiye anoisa vanhu nyuchika achisa vanhu kuti kune vasekuru vari kuti achiadvertise nganga dzefake idzi. Achiti kune nyuchi dzikuruma vanhu, kune chiidza dzemakonya chibudisa pa vanhu chichigadzirwa zvinhu zveshe zvemakonya zvazvi. Handika teach it's wrong anjadzi yangu. Because the moment you advertise zvinhu fake, you are part and parcel of people that are stealing from people. Handikuona. Because uri kuisa zvinhu fake uchiconvince vanhu kuti vanhu vari kuita zvemakonyi, vanhu vakabigwa vese vanhu uya totumigwa nyuchi, vanhu vanenge vabigwa netimu riri kubuda paSouth Africa parimwe rakabva paSouth Africa mai manje richidiki riri kuba. Handiwana obva atoenda kune namba dzanenge wakaisa unotorerwa mari. Handiwana pasina kana chinobuda iwo chiziva kuti hakuna ndezvefake. Tikangoti challenge pana padiary sisi tine naroka takachallenge kudhara tikatipa iwo manamba evanhu venyu chava titumirewo vanhu vakatibira mari namba adzibudi isu kwatiri namba atipuwi. Ini namba yangu handipuwi guys. Nguri ndakanetseravo namba chida kutumirawo kuvanhu vakabiwa bigwa kuti ndione ndiyatso kuona ndezvechokwadi. Hanimaona tida kuti tibatewo mbavha idzi chinipai nambazve hadzibudi namba. Hadzibudi namba. Kune we program vakatozonyora kuti drama tachindambovavawo ku YouTube kokoko. Kune umwe vaifamba chitokati kuita zvokubata chitasi. Vanokuzabva vari very creative guys. Content creating vanogona kuita content. Patinepokana nepekuti amuchaudzi vanhu kuti zvatiri kuita izvi idrama. Hani munoona munenge muchiacta zvinhu zvaita kunge real. Vanhu vanoinvesta mufunge. Mafeelings chaiwo. Vanhu vanoisa mari mufunge. Machitofunga kuti zvechokwadi. Kune mwe vanhu vanotwa tukubata machitazi vaya vanhu vari kuhura vachinda vachinodini mudzimba mwe vatsvuku yavo zotukukwinisa counseling tukuita sei zveshe. Those are part of it. Those are dramas guys. Those are just wakangotasa nondonyazana kuti drama. Drama zvakafanana wrestling. Wrestling. Yamunenge tizoziva don't try this at home because it's drama. It's acting. Makwameri kumaona confession kuya ndinotoona mutunge nyaya dzedza dzinonyorerwa zvekwamwari chaiko. Of course kunozoona mwana otopigwa nezvechokwadi kuzotumirawo nyaya dzavo dzemechokwadi but most of those stories dzinonyorerwa. Those are lies. Zvekwamwari chaiko. Pamwe zvanotongoona kuti aiwa hakuna zvinhu zvakadai. So guys, hameno imimi ndimi maviewers vacho, ndimi vateereri vacho. Zvakwamuri indai kunosapota teach munhu akuita content creation ende ndofabva nhasi achanga kunyora kuti dramatization.
moenda mchiziva kuti idrama tikuona TV mukadota family ingati aingounganira mukadota family wani titozoti drama kai drama rakati kuya tinounganira na scandal wana skimsani tichizoti drama handimaona still people can still watch zvakafanana neukuru kwani uyu anotora mukombe kuZimbabwe anogona anozani uyu anoita zvemadrama stere kuyu anzani uyu anoita zvemadrama stere kuZimbabwe anzani ko guys kunoona shinura kuna dhafu kunonzani kunonzi kwakwe kune zvemadrama na dhafu kunonzi inonzi TV yake aiwa disiva ndezve nemazvia anozani ko uyu anoita zveini kiranzani ko ushu uyo kwana dhafu wana dhafu yanozani kunoitwa na dhafu kunonzani gazvegasi Naiza boom noitsoto anotokudza ti madrama now Naiza boom anotokudza ti it's acting anotaura ti it's acting madrama anotora vanhu voitochinjwa voita unotoona vana muroyi vana uyu vachitoita zvechiroyi you enjoy. I love watching Naiza boom inini personally ndinotoona madrama ake kusvikira apera mamwe acho akachitonakidza senge yakaita yana anzani koyo anzani ya black pakanganza aromba paya zoromba sikano basa achimuka chiduma I was good next part kubuda riniko andisi munhu anenge kufatira kona zve but yakandinakidza Naiza boom yakandinakidza zvokuti ndaitoti ku next part kuda kuya ndakuona kuti musikano basa yapakamuka zvakazodini ndakuona kuti kwakazonoripa ngosi here zvakazo I knew it was drama hanimona but zvaitonakidza knowing kuti pari kuactwa that's pure talent hanimona so achimbori kuti people will not stop coming to watch because wanyora kuti drama no we love drama people will come but morika kuzotwa ichitipa imarika yekuti basa rifambi mari yei because it's drama Naiza boom andimuzivi trust me guys andikurevera Naiza boom because anditombomuzivi ndingomuonerawo pa YouTube ipo paya anditombomuzivi Naiza boom chero nyaya dzakanditombona dzichikomenda chitombokuti goma scandal yekunzi asi kubhadhira vanhu ari kurora nevashandi akudini amona but apa ndiri kutaura chakanaka because chakanaka tinongotaura guys chakanaka tinongotaura patinenge tine makwesheni make tinongotaurawo hanimona tinotonyetsota blood panyaya dzako ndinotoona kuti zvinhu zvitonakidza handiona so chero mukanyora kuti dramatization tichitongonakirwawo hanimona tichitongoona kuti kutongonakirwawo idrama but regai kuti chitipai mari tifambise basa because hakuna mari inenge chifambisa basa because idrama imi mari yenyu munoiwana kuYouTube ndokwamunowana mari yenyu inobva kuYouTube imimi ndokwamunopiwa mari yenyu hambopiwi mari yenyu nevanhu zvokuzonzitisa nhamba vanhu toda kupa Mike mari yo anotozopiwa here mari yacho High Diamond haatozombopiwi mari iyoyo and hakuna mari yanopiwa so in other words in a nutshell in one umbrella word we are saying you are scamming people you are stealing from people and it's wrong Tichkach TV it's wrong vanhu vekuYouTube isaima disclaimer because ini hangu ndichauya ndichidongorera nyaya dzenyu panenda kugonawo kuti nyaya iyi yakasiwa here disclaimer touya toonesana kuno kuFacebook asi zvinenge zvakanaka here nokutanga kuchiunza kuno kuFacebook muchatanga kutonesa ipapa pakune masubscribers awatodonetsa ipapa akawandisa ende vamwe vachabudisa mari hadzichatobudi because ndavhara mwena weshwa handichiona chingwendai chingototanga inasitonyora kuti drama tiuye chizati I'm watching my drama ndiri pa part 4 I'm going to watch drama rangu redeceivers ndiri pa part 3 kwete kuti real life issues hakuna zvakadaro tichitoziva kuti zvinhu zvokunyepa ngatirege kudaro vanhu vasikana kuti maZimbabweans tese angu sendi avaite madrama ekunyepa angu sendi nyaya dzavo real life issues ekuti zvinenge zvichitoripo meme muchitoona everything avanyepi hanimona saka kuYouTube guys yes let's go and watch but just know kuti madrama senyaya dzatinoona dzakawanda dzinenge dzichiita neng'anga dzenyu dzinobuda chiti hanzi kwaita sekuru ane bhanda pakazoti paita sekuru ani chakazodai apo sekuru nohameno apo pakazodai handika vanozogona vanodai kana vachigona kurapa mapenzi vana sekuru ava vanorapa vanhu vanogara njere vanodini kana vachitigodera zvonetsa here just go to ngoma huru munotitorera 3 munopiwa 3 pakamera nemanesi 3 mahlanyazi chaicho runetsokuhlanya chaiko mutirapira guys is it not the easiest way of advertising yourself
ndipatipindirane guys. Is it not the easiest way of advertising themselves? Kuenda pangoba huru paya onotora vanhu 3 vanopiwa paya onyatso kuvatrita manesi yataura kuti aiwa chokwadi vana vakatogwa musiya muchivaona ndiva vava right. Vanhu vanobva vamanyaka nevanhu vavo kuti ndine hama dzedu dziri kurwara njere, vanobva vamanya achienda kwake. Ndo kunonzi kugona. Kana mune nyuchi dzamuri kuti dzinoruma vanhu, come to us here. Tikupei vanhu, tikupei pakabiwa chaipo mutumira nyuchi istiri takupai pano. Tutora chokwadi guys, takashita pa love pa life muchiona. Takawana munhu pakanzi apo. Ndo pane nyuchi munhu yona nyuchi dzakamumotera. Sure ava ndeve fake. Ndeve chokwadi. Azviitiki. Munenge mchidai kungonyepera vanhu ikoko. It's wrong because you are stealing from people vasina. Zvakafanana nevemachechi, uri right, Jocelyn. Zvangofanana nevanhu vemachechi. Ana papa. Munenge mchiti isusu kunoku unzai tithe. You are asking tithe to people vasina kana mari yemuriwo. Uchiva promise zvinhu zviri fake kuti pachazodai, pagozodai, ukangobvisa mari yako, you are going to see a miracle that is going to happen. Munhu nekuti ari panguva yakaoma, ari patight, ari pasituation, ari kuda answer panguva iyoyo, achanokwereta mari kuchimbazo kuti aise tithe iyoyo, nokuti ari kuda miracle yaudzwa naprofeti, because the person believes in prophet zvokudaro. And dolo chaitika hapana. Atopinda muchikwereti instead. Atosara nyura muchimbazo instead. It's wrong. Tikutodawo munhu wenyuchi guys wokutumira kuna pakeni mpakati. Tikutodawo vanhu venyuchi, tikutodawo kutumira nyuchi kuna Jacinta na pakeni mpakati dasinangizwe. Tikutodawo nyuchi idzodzo. But atisi kudziwana. But ku South Africa tine mbiri yekunzi masabazana anoroya anotumira nyuchi. Where are they with this nyuchi? Tukumbirawo nyuchi. Guys varoya hakuna. Ndakuti muzeti vanosibaba varoya. Kunbuya vangu vega ndo vanoroya. Pagutuku. Hakuna. Nokuti vanhu havangashungurudzwi pa South Africa pa guys. Isu tine varoyi vatinenge tina vatinogara navo pakati pedu. Hakuna. Vanhu vari ku South Africa kuvazhinji vanototemba kuti tinotori nevanoroya vanodi. Munongonyeperawo zvenyu nekuZimbabwe guys. Vamwe munotorengana nehama dzenyu kuti vanoroya. Havatoroyi mufunge. Havatoroyi. Mune vakanyepegwana napo kuti vanoroya. Havatoroyi. Dei vachiroya vari kutomanya mwana kana pekugara kumboko. Varutonyera maposta chiti patichakiriwa wadachiredzwa musha. Dei vachiroya nyuchi dzakaenda kuna Jacinta ngiswe pakeni mpaketi kudhara. Dzakazonovhiringidza vanhu. Panonzi pane machi paya. Mawandiro nyuchi dzosvika ataka munhu wese ari paya. Pane machinetwa here. Munhu anenge akudzana upenyu hwake. Hakuna noonekwa musiti because nyuchi dzinenge dzichiataka vanhu. Saka in other words tikuti hakuna yedu guys, musanangana nehama. KuZimbabwe hakuna varoyi. Hakuna varoyi kuZimbabwe. Kaneka kuMalawi chaiko guys, hakuna varoyi. Makavaona chirumwai vachidliwa nemhuku vagere pashi. Vachinaiwa nemvura. Vachivata mumachaku pasina kana toilet. Makazvionera. Asi taitorohwa nehana makore sechingoti kuMalawi. Asi so kuti inde kuti kuMalawi kuna vanoroya guys. KuMalawi kuna vanogona. Hakuna varoyi guys kuMalawi. Nokuti dei vanga variko havaimbozovata kuya kwavaivata pashe paya vachishungurudzwa mwa vachiurawa. Kumalawi kuna vanhu kune vanhu vakarohwa vakafana muzviziva vasidza kungovhurira bhegi renyuchi tuna rumwe nenyuchi afewo. Hakuna. Titori innocent guys, hatisi varoyi. We are innocent. Jahana mhosva. Titori maKristu isu. Saka kune vaya vakakonana nehama mchiti kwadze vanoroya havabvari nemachira dzokerai munowadzana nehama. Hama hadziroyi. Hakuna varoyi. Kana variko ndevaya vave 2 minutes ve 2 seconds ava vekuti vanotongofarira kutla zvavo nyama dzevanhu vanenge vafa. Asi zvokudeza kuti ndakuda kunyatsa kukuroya chako kundiyo hakuna. Vekumalevura vakatishamisa guys. Imambo yakushamisa here guys. Ndakashamisa noMalawi because ndakamirira kuona mafireworks guys. I was waiting. Ndakanga ndichitemba neMalawi. Ndakanga ndichitemba noMalawi kuti vanhu veku South Africa vabata pasingabatwi. This time vakuzotaridzwa chako kuti yes, I was waiting. Vakandidisappoint. Kana nyoka zvayo yakaonekwa hapana. Kana nyuchi dzayo dzakaruma vanhu hapana. Kana anonzi akavhara zheve chaiko hapana.
ndopandakaona kuti aiwa hakuna kungonyeperana ndikungonyeperana vanhu ndikungonyeperana saka kune vaya vakachipirana kuenda Malawi kunotsvaga kuromba mungoenda inyu muzoti hakuna ndai zvenyu but muza kuti vanhu vekuMalawi havaroi ne muchikwenda kunohligwa chi kunohligwa mari yenyu havaroi zvavo semune Mozambique masora se totohombire kuti kuMozambique kunoroiwa vanhu kunozodai takadisappointika vari kukomanyawo vari mumasango neso maZimbabwe tisina chatinacho vari mumasango muya chitomira izvo zvidhoma zvane zvinorova vanhu chidhoma pari bendo chidhoma pari bendo hakuna chidhoma animaona saka unoona kuti tongohlanana mahara guys uroye pari bendo hakuna guys do not believe everything you see on social media ndakuinda because ndoda kuinda dena nsingaendi kubasa ndaigara neimpanda manje I'm going to work saka ndoda kuti ndikadzi ndine kubasa because nesuro andakwanisa kuenda pane svika pane kwandakanga ndaenda saka ndakwanisa kuenda so please mukai zvamunoona pa social media do not believe everything that you see on social media handi muri kunzwa hakuna zvinhu zvekunyepa do not hanzi screen ngoita siyakuna kuti camera light uri kwandakagara ndingaisa light recamera kuti ndibude zvairi skin imo kuri kupisa kudai ndingasashanda zvidega icamera light skin yangu bhozvo kuti ufunge kana anything haitorina kana vara kana chi haitorina ufunge bhozve kuti iye zvino bhozve kutodaro it's just that I'm not bleaching anymore. As I said, I stopped bleaching. But skin yangu bosh kuti nothing, no vara nothing. So guys, mogara muchiziva, even anything that you see on social media, take it with a pinch of salt. And musango believe even zvimwe zvinhu zvamunonzwa pa social media and then mama zvinhu zvamunonzwa pa social media zvinotota totaura isi mabloggers zvichinje chora zvimwe ifake nezvenhema guys. Take it with a pinch of salt, weigh the options. Amusi madofo weigh the munyeso ongorora kuti ndizve chokwadi zvitogwa pa is could this be true, could this be hani muri kuzati mazuva apfuura pa panga pari kutenderera kuti panga pari kutenderera masiti kuti baba vakatiza hani muri kuzviziva vanobira mvura pasai panga mamuchiwa ndikati vakainda ndikatobvumirana nazvo makazviwa ine kuchinzi vakainda mhene kwavakainda vakainda ndikati vakainda mazano nditi ndakatotsiwa ndiri ndoga hani makaiwa do not believe ivo vakamira pasai panga makandikwe masora sekwe madzoka that's social media for you. Hello. Hello, kona masira si. Masira, maita basa mfungi. Okay, all right. Maita basa stere kai wopo azinzwa. Kuzviwashwa. Do not change it. Koza right. Kuzviwashwa. All right, thanks for. All right, Ismail. All right. Iribo. Animona. Musatore zvinhu zvese zvamunenge muchingohwa pa social media. Ndinenge zvinti pakatonzi ngomwa yenyika ndinomiswa apa. Ini ndinoenda kunomira apa. Ndonzi ngomwa yenyika. Ini ndombokubvunza kuti chakira mbori mwana wani makati ndewe hanzvadzi yangu. Ndikazama makore evana chomutaura Kelly, what happened? What's happened? What do you mean? Why is it not charging? It's the chargers, they don't charge. Is it not the phone? No. Did you go next day and buy a charger? No. Go and let him give you a charger. When I'm done, then I will pay for it. When I'm done with the life. So, tato jaira, tato fama narrative, munosi, tato stave ngoma zenyika isu guys, mungaza sidi, takata zhulego zhodika tifiri jido, tishifrize shirimo imomo. Hanisi munoona. Saka tinenge chiko fama fake life, guys.
ndikauya zvangu katakakudza kuti mukuona apa ndipangu apa takatogadzira so mukutona ndipangu tifake like tinongokudzai zviripo izvozvo tenga kutomanya nezviripo izvozvo totongofamba because explaininga kuna ani to azvidetseri pakutongomanya nezviripo saka musabhelieve zvinhu zvamunoona pasocial media zvese tikada kudzokera mase tinozopinda mukutsika mumagadheni evanhu hatidedi kupinda mumagadheni evanhu tinozopinda mumagadheni evanhu but just musapinde nemoyo guys, just hear, see what you see, listen to what you are listening. When I shamuri kuona teera ingano, but musa invested too much into that because munozvita mapenzi sometimes, honestly munozvita mapenzi. This is why ndichigara ndichitaura nini kuti there should be a real life and then the acting life, the life that we bring. Ma content creators mukaziva kuti ane 8 lives. Sekiti guys, sekiti 8 lives, sekiti munobatsirikana. Ndakaenda ku church ndiri kuparidza zvokuti munoramba kuti ndivo era vari kuparidza. Ndichidzoka kuno unoona kune hondo dzakandimirira, ndosvika ndobvisa bhachi rekucheka, ndopfeka bhachi rehondo, ngundu yehondo, ndopinda mubattleground tichikandira namashoko tiri mubattleground. Mubvunza ndivo here wakatipadza kuchiita mona takuita zvo. Ndichibuda imomo handika ndouya ndotanga kudzokisa tsindigere pano apa ndichichema ndikudzai kuti guys zvinondimirira muzvinondomera ndichiacta handimaona. So ma content creators ka tinoita zvese, vanoita yese vane 9 lives mugari makachiziva. Ndosaka ndichiti garai makachenjera guys, imimi sevanhuwo onaiwo kuti is this real or is this fake. Pamwe pacho judge aimeka, be the judges, be the, because zvinhu zvakawanda atizogoni munhu anenge achita content yake mumwe wako kuti uzonomuti bhati wangu kausadaro. So handimaona hachizoita ngori kunotsvaga pamuromo. And inimi comment section zvakare ndimi munomanya kunodefenda, even tichiziva chokwadi munomanya kunodefenda kuti magwadziwa madai. Saka tinongokusiya izvi zvakadaro, but nyaya yechokwadi nditechiziva, nyaya yechokwadi chaiyo tichitoziva nyaya yechokwadi kuti totoziva nyaya yechokwadi ichonza nyaya dzakawanda tichitoziva chokwadi checho tinenge tinacho. But pabasa kalisa sena nevamwe ka nokuti akanga wakajusika melano vanoda nobaya life instead spenda kuti pabasa toshanda tese. Anoona ezvachiziva nyaya iyi personal life yako handine inayo ti pabasa urumwe wedu pabasa handizvauri kuudza vanhu vako it's none of my business, I will stay away from your business. But chokwadi chichiziva, anoona chokwadi chichiziva tinacho chokwadi, because remember munenge mune hama dzimwe dzinotozonyadzoti bodyo. But we respect people and atiri kutsika magadheni evana and atiri kuita pamuromo tichikuti hatiri pagraft ari kudza vanhu vake. Hanimana saka why should I go personal life yake ari kuvaudza even achitaura chiwedzerera achita say it's none of my business. Why should I go there and say you are lying? So I will stay in my lane. Ndongoonawo ndotera ndonyara ndosiyana nazvo because personal yake yangadzidzanoka zvineinei. But chokwadi tenge chichisiva handimanzwisisa. I hope Team Diaries mandinzwisisa. Famba you must let's go and enjoy nyaya. But some of the things uri munhu anefungwa dzako 5 dzakakwana where wega kuti could this be true, could this be a lie before you invest. Kunganga dzacho idzodzo nganga chaidzo dzidzi handika please ina I don't have to tell you twice. Vanhu nganga chaicho yemandorokwata izvishambadzi, nganga yemandorokwata izvishambadzi. Vanhu vanouya vega. My results inini ndichaudza Juliet will tell Tsitsi will tell Emma kwakabatsirwa, Emma will tell the next person. Tichienda takadaro kunotozara usina muvhiro wakapiya pa YouTube kana pa Facebook. The moment you want to come and advertise yourself kuti ndinorapa ndinodai, then there's something wrong. There's something wrong with you. There is something wrong with you. Nyanga cheche mabasa ake ndotoyamba kuti guys kune kwandakabatsirwawo ndaenda handika poto yangu kune kwandakabatsirwa ndaenda. Saka ndayakuzokudzai kuti endai pakati how many times tichiuya pano tichitaura kuti
endai tawana baba vemahara endai pakati taenda pakati endai vanhu vangani vabatsigwa vanhu vangani vakabatsirwa nababa vegweru vaya ndine matestimony kai baba vegweru vanochita $20 ende havasinganga ndiye balist vanhu vangani vakabatsigwako pano pajaidzi muri vangani vakaenda kwababa vaya vakabatsigwako muri vangani muri vangani vakabatsigwako vakaenda kwababa $20 20 ndi havasinganga vachimhanya iwe kunesa mushonga pamabhazi vari kuSouth Africa vachidini iwe vachidini vangani handisi kuva makaita panhu ndikutaura chokwadi because vanhu vakawanda makaendako makabatsirwa pamafoni hamuna kuenda pakwavo makabatsirwa pamafoni chingodzi mushonga chakatotumigwa ndiye balist vangani vakabatsirwa $20 then nganga dzekuYouTube nepafacebook nekuTikTok dzinenge chiudza kuti 1-on-1 $500 zvinhu zvako zvisotigadzire zviri kuda $1,500 kunorwa $3,000 saka tisi game rekutsvaga mari rero harisi game rekutsvaga mari here but again masocialites isusu tinoadvertisa but masocialites zvakarewo ndo mablame here sterek because vari pabasa vari kutsvaga mari saka pari trick rimona vari kutsvaga mari vari pabasa vari kudawo mari vanongoti ndaita advert ameno ranzonyora here kuti go at your own risk because nyika ndikaadvertisa chatonyora kuti go at your own risk mukananga nyora go at your own risk mora kuti handina sure zvandiri kutaura ukaenda waenda wega hamona kuTikTok kunovhunduka guys zvana zvidiki zvitikitiki zvale zvitikitiki tiona madzimai tona apo unoona pakazara vanhu kudai palive ipapo pane vanhu 200 vanenge vachiona utonotoona uri kubigwa madzimai ningi ndataona ndine nyaya enda imi anonzi ningi avo anenge aona ndaita dare renyu mundibate kuseri kwakutonorohwa munhu mari begi yaasina vakutonorohwa begi come on guys hamumuzivi mwari here hamugoni kumuudza here mwari kuti dambudziko rangu mwari rakamira rakadai so aino kuti mhindu yamwari inononoka but chichiri nani kunonokerwa nemhindu yamwari chizouya pane kunodhilwa mari pasina chinobuda chichiri nani hatigoni kuenda mucloset here kunochemera mwari tirimo kunoudza mwari kuti mwari wangu this is what I'm going through mwari muda ndiite sei muda ndidini mwari muda ndiudzani ndauya kuzochemera kwamuda kuzoudza imimi tofanwa kuudzani aiwa Gladys ipapo manje wakutodza kuonera Gladys Chibusha ipapo wakutodza kuonera Kina Taiti are doing well, they are doing well paruzeva ipo babaka vakato achieve zvihumbe ndo yatevela vane remember avarendi imba yavo mvura varorama vachangorarama chirungu vachangorarama ndare yese varipo paya vachiita chiri in progress mira vapedze one vachangorarama Cape Town varipo paya of which that is very much better than kwavaibhadhara rent kurudzimwa vanhu vatinanga nezvakumaniswa so pane ava uri kukanganisa vaiva ndo vanhu vakutorarama life chaiyo best life yavo vachi work in progress vachiri kushanda pazvishando zvapera zvainisa kumira kuti go uchaona vanenge vakurarama Cape Town pamba ipo paya kumanzeva iko zvino vanhu vari kuisa dzimba dzinoshura vari kurarama chungu chese mvura dziripo magesi aripo zvese zviripo ane nidhi yekunogarira mutavanhu uri kubhadharwa maretsi iye achikwanisa kunogara chirungu checho kumba vasingabhadhari maretsi handiti maona so ipo paya guys ka please ngativumukei musvinuri muone musangodyirwa mari musangoshandiswa muchango sezvakangofanana zvainzi tokumanitesera imapeji tozodini hani mazviona mapeji mawati akuna you can do that on your phone wega simple igame ringoti hasla vanenge vachihasla mahasla basi content creators mahaslas guys ariko macontent creators asingagoni kutsvaga mari mahaslas anongoya kuzongocreata mabhifu nevanhu pasina chanowana akazoona kuti vari kuita zvinemisa kuti vari kuwana oita godo oda kuyaida kuzama kuvharisira zvevamwe hani maona because iye auya kuzongounganidza vanhu but pasina chaari kuwana macontent creators akangwara vanowanawo chauviri hani munoona macontent creators akawanda anowanawo chauviri katisana ndikatota rakawanda macontent creators akawanda wopo vari kutohasla kutozama kurarama and they are creating vatokreata paradise muchaona zvenyu papera paya so ndo chokwadi
So guys, I need to prepare to go to work. Nzafa ifilibike nipeze ndigeze ndinde kubasa. Asi kuva nas all lives pa page rinweli. Mukaona live notification, it will be on this page. Hakuna post inoiswa pano. Andika hakuna chimwe chinopostwa pano. Izvo zvingatopedza live yangu ndatoswitcha back ku page rimwe riya ndokwada kutoswitchira ikoko. Haimana ndokwati titamba ma post machidini live chete kungobaya pano. Izvo zvimangwana ndinenge ndiri pano nenyaya yeumbavha hwekuJairos Jiri kuZimbabwe. Jairos Jiri Zimbabwe iri kuba zvinhu zvevana, iri kuba madonations ari kutumirwa nema NGOs. Jairos Jiri iri kuba vana vachitaiwa zvinhu zvakakwana asi vatumirwa zvinhu nema donors. Vashandi vanoshandapo andika vasingapiwi mari yavo zvinhu zvakakwana, makuru vari mumaofisi umu vachiba mari dzeJairos Jiri. Handiti mashona. So tinenge tiri pa page panapa. Kana mukana musina pa page panapa muzoti pepe apana life pane pasina life mungwani ndiri occupied zvekudaro. Chinonzi life chega chero ndiri pa functions ndiri pa life inenge chitwa pano. Uko animbofinda chakatoita life. Life inenge chita pano unless pane pakanganzika maybe page pane charakanganzika panapa ndo panogona kuitira uko. But all the lives anenge ave pano ndo panenge pave nema life. Handitika. So guys, I hope manzwisisa kune vasina kufollow page panapa mo follow pano, kune vamwe vanenge vasati vaningirira vaziva kuti tave kunoko anditika mo vaudza anditika mo kuti tave uko kuma live ndo kwanenge kuitwa because tinenge takurwa ma live edu ese emasiva aya ese atakuita. Ndapedza break yangu guys, ndakazorora ndambozorora zvangu ndakazorora saka we are now back anditika takuita move on nema live edu every nyaya pano tutobaya ma live zvekutodaro tinenge tiri pano tichenda mberi ma topics edu manenjaya dzavo dzavanoda kubatsirwa nadzo. Handitika unouya wega, handitika unongondibata toronga unouya ushora nyaya yako wega kuitira mangwana. Ndakambowawo mumamenogora ngarimbotenderera vanhu zvakoma kune vari kuendesa vane vanhu vachitokumbirwa life takatotaura nesuro. But now I'm preparing to go to work. Day taps zvichita rimwe day life ivana verasha iyoyo anditika. So ndatomboti ndoka nyaya dzika system dzedzia vanhu dzinge dzabikwa. I'm like tips dzeshe dzinobikwa because anoita nyaya dzaweka takutoiswa mu category dzinobikwa idzi. Ndikati apa munhu aitotaura wena achitotaura wena ari ku live ivava kuti tuka achida kuno muvengi kwai hande itinoningire. Can you please unblock everyone? Mom, can you please? I don't unblock everyone. I only unblock anenga auya chikumbira because I believe in starting afresh. Auya chindi unblock, I will unblock. And I topa na toudzana kuseri kuti wangu ngati tize ku respectana. Because kana wakambo blockwa pane zvakablockero. Andingo unblock. Kuita ngende kunyengerera vanhu ndingo ku unblock I know. Ini ndinoto prefer tikatoramba takatodai tiri number iyoyi tichitofaigwa tisina negativity ka tisina toxicity ka titoribo because takatowanda zvakudaro. Pane kuti tizadze number yevanhu vanenge vachiya kuzokanganisa live vachitukirira vachita say we don't want that, we want to be focused. Ndosaka tisingapinduri sina basa. Hatidi mwana nezo tuzo zvinhu zvokumatiti matukwa mazodai ndotukwa everyday chichinyuwani chichi tuko chichacha msingazi chiche kuti ndingoma chinyuwani chokuti ndine mhino anga chireva nemei kuzi ndinayo sinhu racho ranenge chitotuka ndotuti zvihondo ikatanga mose madiaries mimi ndotokuvigai ndotokutora hafu yenyu ndokusai kukuku imwe hafu ndoitora ndoisa kuminoko ndovhara kudai ndokuvigai muri mumhino dzangu nokuti dzakakura dzinoakomodita munhu wese havanenge vachinyepa here vanenge vasinganyepi. Saka chingatinitsa ipapo hapana asati tinonanya kuzotudza panapa. Aiwa kwenda isina haina ndisimuraya nchoiti magraduate anenge auya oga achitaura because kana ari muporongika kana ari munhu handika ari toxic hamboiti mwedzi vhiki anenge ablokwa futi vhiki anenge atoblokwa zvakare hazvimbonetsizvo anenge atorwa blog vhiki animaona chandoda tongo ndichikuwedzera maadmin papage because inenge ra-active pamalife because mama-admin edu andika ndiwo akabva kuCape Town naye akadzokera kuZimbabwe. Sometimes vanenge vasina data animaona saka ine tizodawo nokuti patinotanga life andika munhu ange ari active vanenge aripo panenge padata paipo kuchangosati
angwasa kuti anenge aripo akanyarara zvake achirova basa. Handimaona. So tichazongodawo mama admin kana maviri to aid kuti vati vave active because ndeye kuAfrica makini saka time dzimwe nguva data mungosiva kuAfrica Zimbabwe kwarinenge richitonetsa. Handimaona. So kuna ndekwemali avo nemalex zvemawaga uko ndekwekutepa. Handimaona. So guys, muve neusiku hwakanaka, mara kuite zvakanaka. Teach hanzvadzi yangu. Disclaimer. Tell people it's a drama and then we are good to go. Kana tikaona nyaya pasina kunzi hanzi unblock be ngauye ega WhatsApp. Ngauye ega ku WhatsApp. Auye achitaura ega kuti ndakablock ndakadai. Laina admin in a channel. In a channel I will go through the channel. I would go nevamwe vangu through the channel to see kuti pane so animated and I don't do it on my own. Handimaona. So nokuti kun admin wepano anoona zvakawanda. Handimaona. So apangoiswe any person. Handimaona. Pano tutanga tinotori neteam chanotaura kukuseni team because kune nyaya dzevanhu. Iri page yatakuitira ma live rine messenger. Saka dzimwe nyaya dzinouya ku messenger. Handimaona. Rauya kudzauya ku messenger panenge pane nyaya dzevanhu dzimwe dzisingatodi kubuda pa live. Zokuti munhu anenge achida kungotsvaga rubatsiro kuseri anoda kutaura neni. Handiona from there tobatsirana kuseri kune nyaya dzavanhu dzobatsirwa kuseri. Saka pane dzimwe nyaya dzinenge dziri sensitive. Munhu anotora kuti handisi kuda kuenda pa live. Handiona. So pa admin panoda vanhu vane hama. Undoti sando kune vatisikana veSouth Africa kusvika vaenda tina nyaya yakalika. Padzinenge dzakazara. Bvunzai ma admin aripo. Kune nyaya dzavanhu dzoti mungu anototi maona here nyaya iri uko voitora voya nayo. Kune nyaya uko isitadza dzinoda imini voya nadzo vondipa. Indototaura kuti ho iyo nyaya ikai this can be bigger than me. No involve vamusingaziva mwatinavo vakanyarara vari kuseri vasingatauri vahombe. Ndobva ndava involve ndoti yasikana paita nyaya yakadai. Inyaya ini ndimuri muprofession idzi ndoihandla ndakaita sei. Vondiudza kuti nyaya yatingisa so tutengereka hapo ndega ndichira tindiremera. Handimaona. So guys, mwara kuitire zvakanaka guys. Tobatsana zvakare muchikamu chinotevera kubib tomorrow. Regai tigadze tinde kubasa. Mwara kuitire zvakanaka. Signing